Rakasiko pamusoro penyika rikunzi vanhu vagare vachinamata ndinoti makorokoto kuva namati zvamugere pamusoro penyika kuvakwanga muchinamata hanga tichisundwa sundwa nemurume hanga achindipa kutaura hanga achindisundaidza zvishomanani kuti ndipinde mutirona bondai kutigone kunotaura kumazwi pane chitsiridzo muropa revanhu vatema saka ndinoti makorokoto nekuti kana muchinamata munenge muchiyeuka ushe huchagadzwa pamusoro penyika ino ndehwajesu saka baba wanditi enda unotaura navo zvishomanana uvakumire mazwi akanaka uvareverere kumusiki saka baba wandituma nekuti ndiri murevereri wavanhu kune vakasika denga nenyika rufa rwakwamuri ndereroda saka inzwai kutaura kwangu vakomana ndiri foromani wevasevenzi pamusoro penyika ndinoforoma vanoda kushanda pamusoro penyika saka baba ari kundituma ndatumwa kuzoforoma pamusoro penyika foromani kana vasvika pabasa haasiri anobata tarakita nekuti mutyairi wetarakita aripo rufa rwakwamuri rufa rwakwamuri hereroya saka zvaanoita foromani kunosvika pamufaro chete kupa munhu badza kuti uforo wako ndeuyu sakura kusvika wapedza kana uchinge wapedza kureva wapedza mugwazo rufa rwakwamuri hereroya saka ndinoti makorokoto nyika ino yamugere vaiziva ushe huriko vaiuya kuzondibvunza ini mudzimu unoya toiteiko nenyika yavanhu vatema pamusoro penyika ino nekuti ndine jira chena rinowarira pamusoro penyika rine manyaradzo azvose ini ndine jira chena rinopa maguta kune vanotambudzika ini ndine jira chena rinofukura zvicherwa pasi muvhu nekuti ndindakazvipakatiswa nababa vangu rufa rwakwamuri hereroya saka ndiri mambo wemadzimambo pamusoro penyika ino ndiri mugadzi wemadzishe dishe anogadzwa asi ndiri mugadzi wemadzishe rufa rwakwamuri hereroya saka dai madzishe aiziva kuti ndiri mupiwe ndoro ndinonzi ndeyeumambo nekuti ndoro yangu ndohuru ndoro yangu izuva mwedzi nenyenyedzi rufa rwakwamuri hereroya saka ndiri kutaura ndichiti makorokoto pamusoro penyika ino ndinotenda vakomana nekuti ndaona vakawarira dare pamusoro pamusoro vavanhu vatema vakachengeta makatevananga ichiverenga achiita matatu amanga makagadzika asi ndeichiverenga makatiikaona paine dombo pamusoro rakagara reminamato pamusoro penyika zvikanzi hero basa kuropa revanhu vatema ndikati hongu ndinoriona ndapuwa kuuye kunotaura zvikanzi dei maiziya nyika ino yemadzimbabwe ine makirawano kana manhome akaverengwa emunamato pamusoro penyika ino rufa rwakwamuri hereroya ndinomuromo uyo wamari wezuro wakati panakanga ndakuenda
Vamos ver o menino.